vadikani tinokutendai nogara tisarudza tiri muchirongwa maisamba show, chirongwa chevanhu, chirongwa chamakamirira. Muchirongwa mu tinobata nyaya dzinoitika mukati meupenyu hwedu, dzimwe makadzinzwa, dzimwe makadziverenga, zvimwe zvinongori zvishuwo zvemwoyo yenyu. Nhasi tine urombo nokunonoka kuzokupai chirongwa chamakakumbira. Ichi chirongwa chatiri kuita nhasi takanyorerwa tikaridzirwa muchichikumbira. Chirongwa chiri pano nhasi, saka tandadzanai nesu munyatsonzwisisa kuti tiri kutaura nyaya yei. Handisi kutanga ndaitaura, asi regai nditi vadare vedu vazvisume kwatiri kuti vanobata sei ndavanani. Ndotanga nevari kunze uko. Mazvita Dr. Chisamba. Zita rangu ndinonzi Mufaro Chivige. Ndiri mubato rekushanda neganda nevhudzi. Ndiri a trichologist. Anoziva ganda kana vhudzi nekugadzirwa kwazvo. Tinokutendai nouvepo. Ini ndinonzi Solomon Guramatunhu, ndiri chirembo wemaziso, zvakare ndinofarira zvekutamba zvedancing nekubata-bata zveart, ndinokorekta zveart. Ndakambokuonai muchiridoda kwazvo dhanzi. Tinokutendai nouvepo. Taura yenyu. Inini ndinonzi Mwatsveruka Munhutu, ndiri chiremba weganda, wevhudzi newenzara. Saka ndisi maspecialist ezvinhu zvekunaka kwemwiri. Ndizvozvo tikati dermatologist taitagona? Dermatologist. Tinenge nhasi amaisamba vachigona chirungu nai vadikani. Nyaya iri pano yakakumbirwa yatinoda kutaura nayo ndeyekukosha kweganda rako raunobarwa naro nekukosha kwebvudzi rako raunobarwa naro. Vakakumbira nevanoda kudzidza, aiwa tandadzanai nesu nemufaro. Hatikupei mutemo, isi hatiuye kwamuri semutemo, hatiuye kwamuri sechimanikidzo, asi tinouya kwamuri seyambiro nechenjedzo. Tiri kuona mazuva ano, regai ndimbotanga namufaro, ndiri kuuya kwauri mufaro. Tiri kuona mazuva ano zvaakuita kunge zvapinda muvanhu, asi regai ndimbotanga ndakukorokodza kuti uri kuchengeta bvudzi rako richibarirwo zvakanaka. Mazvita maitisa. Nokuti vazhinji vangatofunga kuti wanamatidza kahepisi kana kuti tinotenda. Tiri kuona kuti vanhu vedu vazhinji vari kutambudzika nenyaya dzemawivhu, nenyaya dzemawigi, nenyaya dzekuda kutsvuka. Ini ndinoda kuti ungobata paunenge wada kubata, nekuti inhabvu yomukandidzanwa. Tinenge tichingokandirana tichinzwa kuti vakakumbira kuti vadzidze, tinodzidza sei. Vanenge vachiti vanozviziva, aiwa musabatikane zvedu nesu, vakakumbira nevanoda kudzidza. Handei muchirongwa. Mazvita maichisamba. Regai ndibate nyaya yevhudzi uye zvekuzoriwedzera kwatinoita. Vhudzi tichiritarisa pamunhu rine mabasa akakosha pariri. Basa guru rinoitwa nevhudzi redu nderekuchengetedza yatinoti temperature yemuviri wedu. Ndiyo inokondrola kuti kuri kupisa here kana kuti kuri kutonhora. Zvese izvi zviri kuitika zviri muvhudzi. Vhudzi zverakakosha kuti rinotipa chenjedzo yepanzvimbo paunenge uri. Tingatiti ukafamba kunzvimbo dzakaita dzekumusha kana kuti dzimwe dzinotyisa, unonzwa munhu achiti vhudzi rangu rati nyau ramira. Ichenjedzo wapfura nemumakuva. Ndizvozvo chaizvo. Saka vhudzi redu rakakosha kuti zvarinofanirwa kuita patiri. Vanhu vazhinji kana kuti nekuda kwezviri kuitika mukurarama tinozofarira kuwedzera, asi mukuwedzera kwakanaka kuwedzera runako. Tawedzera runako mukunaka imomo, pane zvimwe zvirwere zvatiri kuzwana zvichitapukira mukuwedzera runako imomo. Amataura semawivha aya kana mabraids, mamwe acho anobikwa, kana makambozvitarisa pane mamwe mavidhio, anobikwa nemimwe mishonga kana kuti atinoti madhai aya, makala anodhaya. Iwayo patinoti vhudzi redu riri mumusoro riri kuchengetedza miviri yedu pakufema. Pakufema ndingati panobuda dikita munhu paya. Munhu kana achidikitira tiri kuti watsva, asi muviri wega sedunga munhu kana kuti ndingati semunhu unoburitsa dikita kuti muviri wako utonhorerwe. Ndo rimwe bandiko rekushanda kwevhudzi. Kana tichitonhorwa paya patinoti ndamerera,
tubvudzi turi mumuviri twese tuya tunomira tugovhara toita tumapundu. Mapundu aya anokonzeresa kuti chando chisarambe chichipinda mukati mumunhu kuti munhu atonhorwe. Saka rakakosha bvudzi zvakanyanya maichisama. Harisi mumusoro asi bvudzi riri mumuviri wese, kusiya kwepamuromo, maziso, pasi petsoka, mukati memaoko. Saka harigoni kukudzwa zvakasiyana siyana zvatingatsvaga sevanhu nekuti rakasikwa rakadaro. Mashoko makukutu eyambiro nedzidziso. Regai ndimboenda pana Dr. Guramatunhu. Ndanzwa iwe wataura kuti musikavanhu mukungwara kwavo vakaziva nzvimbo dzatinogara, kuti iri bvudziri rikaenda kunopisa ringadai, iri bvudziri rikaenda kunotonhora kungadai. Pane zvamungade here kupinda nazvo chiremba, zvingave zveganda, zvingave zvebvudzi kana zvimwe zvandisina kubvunza? Maiti yanyu machisamba. Chekutanga ndinoda kutaura kuti kuziva kwangu kwandinoita, hakuna mudzimai ane bvudzi rakanaka rakapuwa naMwari kupinda mudzimai wechiwani. Ndoziva kuti ni kwatakabva uku takambotsikirwa namwe marudzi, tinobva tafunga kuti varungu ndo vakanaka, varungu bvudzi ravo ndo rakanaka, ganda ravo ndo rakanaka. Inoda kutaura chokwadi chaicho kuti hakuna mukadzi akanaka kupinda mukadzi wechivanhu watema. Inini kunze kwebasa rangu rekurapa maziso ndinofarira kutamba, kuti muchirungu dancing. Saka kwandinogara ndakatamba nemadzimai anobva kuSouth Korea, vanobva kuJapan, vanobva kuChina, vanobva kuIndia, varunguwo nevanhu vatema. Vamwe vanoziva vakamboona ndichibuda paYouTube ndichitamba nevangari British ambassador uya ndakakuona. Musi wakachata Prince Harry naMeghan ndakatotamba kuLondon, tikatamba mitambo miviri, tikaita salsa, tikaita bachata. Saka ndichitaura zviyazvi handisingotora zvedzungu zvekuti hapana zvandinoziva. Ndakatamba nemadzimai ese emarudzi akasiyana siyana. Nhasi ndinotomira chiti hakuna mukadzi akanaka kupinda munhu mutema. Bvudzi revarungu ratiri kuda iri, varungu vane bvudzi rakadaro ngekuti kumusha kwavo kunotonhora. Saka wapuwa bvudzi kuti wadziiswe. Saka zvinoita sehwai here, nokuti tinoti kana takatarisa hwai kunotonhora, makushe aya anenge akakura, kana kuri sekuno makushe aya anenge asina kukurawo. Mabva mataura machita zinoda kutotaura izvo kuti hwai chaidzo tinadzo hwai kuno. Tikaenda kuEurope uku dzine yaunoti muchirungu wuru, mamvera aya akawanda wanda anotogerwa kugadzira magumbezi, kugadzira hembe. Handi kuti wuru ya ndekunakisa, aiwa kuti dzitorarama muchando dzedu. Hwai nhasi tikadzitaura kuendesa kuEurope dzinosvika dzichifa nechando dzavo, dzikauya kuno dzichafa nekupiswa nekuti dzine kuno kuchipisa zvakare. Zvino isusu vanhu vatema nekusaziva tofunga kuti takafa nehwai iri kuno kunoti ndinoda kupfekwa wuru kuti ndichene. Usazoti aiwa wuru haisi kuchena, ngemuchando kuno unopisa kana vasikana. Imunoziva mazina madzimai vachiorowa musoro vachipiswa vachidikitira. Ndoti aiwa nhai madzimai, bvudzi riri musoro, bvudzi riri muhapwa, pese pano bvudzi panodikitira. Tagara mazuva mairi matatu tisina kugeza muhapwa, tinonhuhwa dikita. Zvino mawivhi atiri kusungirira musoro aya, tobva tasungirira pedzi kana mwedzi takaisungirira wivhi. Dikita riya rinonhuhwa kwapera mazuva mairi, yagara mwedzi kana mwedzi miviri kana mitatu. Munoona zvichiita here nevanhu here? Ndizvo zvazviite. Chiremba vari kubvunza kuti munoona zvichiitawo here. Dzidziso iri pano ndeyekuti musikavanhu havarari, vanopinda zvitendero zvakasiyana siyana vanozviziva. Saka ivo mukugona kwavo nemukuziva kwavo vanoziva bvudzi rinopindirana nekwavakakugarisana. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Vadikani tinokutendai nekuramba mukutandadzana nesu tiri muchirongwa Maisamba Show kwese kwakapoteredza nyika ino. Zvamunoita sesarudzo yeupenyu hwedu hazvineini zvatinokutaura panapa. Pano tiri kupanana chenjedzo, pano tiri kupanana ruzivo nedzidzo, zvikuru sei kuvanhu vakakumbira kuti vanoda kuti vazive. Ndodzo saka tatsvaga nyanzvi dzatadzupura
kuti dzizotibatsira. Zvanga zvanzi Mike Samba tibatsirewo, Mike Samba havagoni kuita vari vega, ndiri nekuti tiri. Saka tiri kukurukura takawanda panapa. Ndiri kuya kwamuri chiremba, ndinoziva kuti imi muri dermatologist, munotarisa zvakawanda zvinopa runako, kubvudzi, kuganda, kunzara, kupi kwesoko. Munhu anonakiswa here nekupfeka rimwe bvudzi riye? Bvudzi iroriya tinonzwa muongororo netsvakiridzo dzatinoita, tiri kuona riri kutanhaurwa inda. Tiri kuona rimwe bvudzi iroriye richibva kumamochari. Tiri kuona rimwe bvudzi riya richibuda mumasuweji, magatas. Tiri kuona rimwe bvudzi riya asi vanhu vachizoripfeka kunoko. Imimi nemuono wachiremba munoti kudini? Mazvita enyu Maiti Samba. Onko. Isaichedzera chinakamura. Onko. Mazvita enyu Maiti Samba. Aiwa, ndoda kutsigira zvambotaurwawo nevamwe. Onko. Kuti bvudzi redu rechi-African ndiro original hair type yatakapiwa zvedu muregion yedu yemuAfrica. Saka inini ndingangoti izvi zvekutenga bvudzi, zvekuwedzera bvudzi, I think sometimes zvinouya nemaproblems kana vanhu vechizviita. Particularly pemataura kuti dzimwe nguva hatisi kunyatsoziva kuti bvudzi iri riri kubva nechekupi, kuti mahygiene procedures acho, especially kune vanhu vanoda kupfeka weave yehuman hair. I think ndo itori neproblem, because iyoyo ndo inoita zvenda zvokuti zvinenge zvatorwa kumatemberere ekuIndia, zvinhu zvakadaro zvekutoti ivo vanhu muchiri ipapo ndakuita sendinombokumisai. Regai ndimbotaura nevadiwa vatariri nevateereri. Chiremba vari kutsigira kuti kana yanzi human hair ibvudzi remunhu chairo, anogona kunge akafa, rinogona kunge rakapirirwa. Kuno tinoti kupirira isu kana tichirasirira kuno mutsika nemagariro vanorasikira nekambudzi, vanorasikira nehuku. Asi uku kune zvimwe zvitendero zvekuti vanoti dhimoni rinogara mubvudzi. Saka iroro rinogerwawo zvakare, zvounzwa kwazvingaende kunoshandiswa. Endai zvenyu pamberi. Ndakida kuti vanhu vanyatsonzwisa kuti noti vanoti human hair yakanaka. Yakanaka nekuti ibvudzi remunhu. Saka ipapo manje tisu tega panyika tinotenga bvudzi revamwe vanhu. Onko. Zvekutoti handifungi kuti tikatarisa marudzi ekuChina kana kuti marudzi ekuEurope kana varungu vedzimwe nyika kuti vanotenga bvudzi reumwe munhu kuti vawedzere kubvudzi ravo, I think isusu tingazoona kuti isusu maAfrican tinodaro nei. I think tinofana kunyatsofunga techizvibvunzawo kuti chii chetinoti hatina kukwana here, kana kuti chii chetinozvishora kuti tizonotenga bvudzi revamwe. Kune rimwe futi rinonzi synthetic, iro rinogadzirwa haro neplastic kumafactory, asizvo futi rinogona kukonzeresa isusu yetingati dermatitis. Kana human hair yacho inokonzeresa dermatitis, but dermatitis ndo kuzotanga kuvaviwa musoro, kutanga kubuda marash, zvambotaurwa natrichologist vedu zvekuti vanodhaya. Madhai iwawo anokonzeresa futi maproblems, because bvudzi redu harisi kungomera pasina chinhu, riri kubva muganda redu. Saka ganda riya rinenge raakushungurudzwa neizvi zvekusanganisa bvudzi nerevamwe. Mashoko makukuta ari kutaurwa nadermatologist wedu kuti izvozvo seiko tichipfeka bvudzi revamwe vanhu. Ongororo netsvakiridza yatakaita takambotaura nevanhu vakawanda, takabvunza nyaya yekuti vanhu vanoda kutsvuka sei, nevanhu vanoda vakati varume vakawanda havadi vakadzi vanenge vasina bvudzi rakadaro. Varume vakawanda havadi. Zvino pano tine rombo rakanaka, tine munhurumeka. Nekuti dzimwe nguva vana baba ndo vanototengera kamadzimai kuti ndinoda kuti mutarisike zvakadai. Imimi semunhurume makazvimirira. Runako munoruona takopa, tatora here zvevamwe vakadzi vasiri vemarudzi vedu kuti tingeti ini mundione semunhu wekuperuvia, mundione semunhu wekuindia, mundione semunhu weimwe nyika. Varume nokuti handizivi kuti kune zvakawanda here zvinoitwawo nevarume zvinokanganisa utano hwavo, zvavari kuita kuti tinoda kuti madzimai edu ationewo. Sei zvichidaro? Ndimi here muri kukonzera varume? Maitizaba, nye matauro enyaya huru. Ongo. Ndambodaitsogwirirwa nemamwe madzimai. Zvikanzi yogura mati taura nyaya yako ndochongotaura. Taura zvakanaka nenyaya yebvudzi, taura nyaya yeganda.
chingopedza kubva simudza maoko zvikanzi aiwa chiremba isusu handisi tiri kunetsa varume ivo mabrothers enyu shamwari dzenyudzi ndo dziri kukonzera zvese vanotida tiine bvudzi rakareba wandondototengera futi bvudzi rakareba ndizvozvo zvikanzi isu tikaenda kuda kuita zvekuita natural unoona wazvinyenga musikana anopfeka mawivhi vakutotengera musikana achi mawivhi zvikanzi zveganda zvamuri kutaura izvi kana tiri washanu umwe mutsvuku wana tiri vatema rume vazhinji yochona vachatanga kudini kunyenga iye yakatsvuka uyo saka dambudzo riri papa pachiremba kutaura chokwadi hatisi risusu varume vakaita semimi dr mini munotaura nehama dzenyu vamwe varume kuti ndiyo muri kukonzera zvese zviri kuitika izvi zvikanzi saka nguva inoteerera musati mauya kwatiri tangai nehama dzenyu mutaure nevarume musati mauya kwatiri nyaya taura nadr munuti kuti isusu vanhu vatema tikagerwa bvudzi tinorasa hatichengete bvudzi ragerwa munhu mumba itsvina ngatitibvunze vanhu vatema kuti chiiko chinorititi zvinoita kutenga tsvina yavamwe marudzi kubvisa mari kutenga tsvina inofaniswa mubhini nemaindia nemaperuvian nemabrazilian chii chinotodaro izvo nyaya yataura nachiremba futi yemasynthetic inini maonero ndakaita nyaya iyi because ini ndakazviona zvigerwa kuzvitunha ndikaona vachiita kumatemberi kuya vachigerwa zuda bara chairo kuti waite chipiro kunana mwari wavo bvudzi rehe ndo zvakaita kuti ndipindure nyaya kuti imi isonotema tiri kumboita sei vamwe machina neamwe marudzi makoreani vakaona kuti vanhu nekuti isusu vanhu vachinja kutitatsira pasi nekuti tinobvuma nekuti nesuwo kachiremba ndinoda kuti nditi nesuwo saka ndinotenda vakumbira chirongwa ichi kuti mutidzidzise nesuwo tinozvitarisira pasi nekuti kana munhu uchifunga kuti handina kunaka kudzamara ndapfeka bvudzi ramai Trotsky kana kuti ndapfeka bvudzi ramai yani handina kunaka tiri kuzvitarisirawo pasi nesuwo saka marudzi aya machina makoreani vakatitarisa kanzi asa vanhu vakapusa kava vari kubvisa mari idzi kutenga tsvina yemaindia yemabrazil nemaperuvian vobvisa kana kuti 150 200 300 400 600 800 tatoruziva mari yanhu vakapusa vari kubvisa mazimari vandinozvitiri mbinga tine mari asi vamwe vacho varombawo kwabva vari kudawo asi mari vadzikwanisa zvakanzi muna chiri pano chekuti munhu mutema handi kuti ada 100% yambotaura chikonzi human hair chaunoda iluku chiratidzo kuita semurungu chete saka isusu ngatigadzire mafiber mafiber zotozvibatanidza kuti waite sevarungu vanotenga vanhu avo saka fiber yabva yagadzirwa iwe zvikanzi right ngatiibva taichipisa manje kudirira kuti kana sesu varingotwerawo pachiwanze vakachingorowo chiwigi kana chiwivhi ari pamusika ari kutengesa matomato ake kana mengo dzake changoiswa zvipisa sei chinge chakunzi kichi pamusoro apo hanzi ndanaka nekuti ndaita semurungu zvinorwadza mwoyo ndicharamba tichidzoka kwamuri senyanzvi regai timboenda pana Rufaro munoziva kana tichinge tiri kutsanangurirwa nenyanzvi zvinhu zvacho zvinorwadza kuti ava vaona zvino sekutaura kwaita Dr. Guramatuni kuti vaona kuti human hair inodhura vakati ngativagadzirirei zveplastic vanozvida nokuti chavanoda chimiro chinenge chemurungu zvirwere zviripo izvi tozodii kunai Mufaro azvita maisama zvirwere zviripo ndezvekuti tichatenga zvekuturika pamusoro pevhudzi redu izvi zvikubatanidza neganda redu nekuti vhudzi ibandiko reganda redu asi tiri kusanganawo nezvirwere isu tiri mundima yekugadzira vhudzi tiri kusangana nezvirwere zvekuti kwane mhanza dzawanda kuvakadzi taiziva kuti mhanza zhinji dzinowandira kuvarume asi tiri kusangana nemhanza dzakawanda dzekuti vanhu havazivi kukosha kwokuisa chimwe chinhu pamwiri pake kuti chinogona kumukuvadza zvandarimbotaura zviya zvekuti madhai aya anoiswa aya patinosuweta anopindawo mukati meganda redu ofamba neropa zvekuti zvimwe zvacho kana vana chiremba kana zvinotestwa hatichaziva kuti dhai iya yakapinda nekuti zvinovava tisati tapedza chikamu chino ichi vana vadiki vatiri kuona mumasaluni vari kuiswa mawivhi vari kuiswa zvingerengere vari kuiswa synthetic ndinoda kuti muzosangana nemubvunzo iwowo tese kana tadzoka vana vanenge vachichema vachirohwa hanzi ari kuperekedza muchato ari kuenda kugraduation kune pati
pane makore here ekuti mwana mumusoro make hamungapinzwe mushonga watingati chemical kana asati achiri mudiki? Ngatisangane muchikamu chinotevera. Vadikani, nyaya iri pano yakadzama padzidzo asi inorwadza mwoyo. Vamwe havatani kutsondora, vamwe izvozvi mutonzwanzi nokuti iva havana aiwaka dzimwe nguva isarudzo. Isusu tiri kuti hero jira kufuka kana kuwarira kana wapiwa gumbezi zviri kwauri kuti unoda kuriwarira here kana kuti unoda kurifuka. Vanoda kugashira dzidziso vogashira. Ndataura nenyaya yevana inorwadza nekuti vana ava tiri kuvatarisira kuti vachakura, asi kana iri holiday vanenge vakatopfekawo kana idzo synthetic dzepink dzegreen dzechi. Munozviona sei chiremba? Panyaya yevana inokosha nekuti bvudzi ravo rinenge risati ranyatsosimba mumusoro. Saka vana vazhinji, especially I would say under age of 10, havafanirwi kuiswa masynthetic nebvudzi rekuwedzera rinovaremera nekuti zveshuwa rinotapuka bvudzi iri. And tinozoona kuti kutapuka kuya zvinotanga zvichiita zvishoma zvishoma, asi kana vaakuma20s 30s vaakuona kuti vaakutobuda mhanza yetinoti hairline. Tine mapatient akawanda vanenge vechichema hairline, asi hairline idzi dzakatanga kukwadzika vari vana vadiki. Saka ini ndingangokurudzira kuti tsvagai mastyles asingabatisisi bvudzi remwana, vachishandisa bvudzi ravo richibarirwa. Vasingadhonzi, nekuti pakudhonza paya taakutotangidza inonzi inflammation mukati mescalp. Kuinflammation ndo kunozobuda zvirwere zvakati wandei zvinozokwanisa kuita makwene yetinoti seborrheic dermatitis, kana kuzobuda inonzi folliculitis ndo kuiriteta panomera bvudzi chaipo pacho. Izvozvo zvinozokonzeresa inonzi alopecia, ndo kutorasikirwa nebvudzi manje, ndo hair loss. Ingazita racho zvarakatonaka ungere mwana unzi alopecia. Vanhu havatani kupa vana mazita kamuchatonzwa umwe unzi alopecia. Kudzidza kupere tinotenda. Rega timboenda pana Dr. Guramatunhu. Yevana handizivi kuti munombovaonawo here vana zvikuru sei pamazororo apa. Nokuti isusuka tati pambobuda pfungwa yekuti takambenge takatapwa, kukolonizwa. Tanga takatapwa tikafunga kuti runako murungu. Zvakanaka chese ndechechirungu. Tikatapwa. Saka isu kutapwa kwedu taakutapawo vana here. Nyaya mutauro yekutapwa iyi machisamba ndo nyaya chaiyo, ndo zviri kukonzeresa zvese zviri kuitika izvi. Kufunga kuti kuti kana semurungu ngandikaita semurungu ndokuti ndakanaka. Vamwe varumwe votozvibvuma izvozvo. Ndakadaidzwa inonzi NASH, National Association yemasecondary school headmasters nemaheadmistress kuToldbeck ini. Ndonguva ndakatanga kutaura nyaya iyi. Ndasvika papa ndikati imimi maheadmaster nemaheadmistress mune toti pachirungu responsibility yakakura kuti vana vedu ava vamunochengeta vari vadiki ava wave nekuzviziva kuti takakwana, self confidence yayo kuti no, bvudzi rainaro iri ndo rakanaka iri, hapana chakamboipapa, ganda rako iri rakanaka iri, nekuti mwana anoziva kuti musiki haana kuita kuti akakanganisa kumupa bvudzi rainaro iri kana kuti ganda rainaro iri. Vana vedu vanofanira kuziva kuti iwe bvudzi rako rainaro iri pasi pano rese ndo rakanaka kupinda marudzi ese, nekuti une atingati machoices. Ndiri kutoona pano patirika, ndiri kuona mufaro rake akarikudza rikakura, maisamba ravo vakarichengeta rikaita pfupi, Dr. Mnutu vakaruka ravo, Dr. Guramatunhu vakagera ravo. Saka ipo pano panotori ne4 hairstyles dzedu, panotogona kubuda dzimwe dzakawanda futi, nekuti vanoita motsi vaye havapo, vanongorinyangarira havapo. Saka enderai henyu mberi chiremba. Saka ndakati isusu hakuna bari kutaura nedu radii kuti iwe ndione bvudzi rakanaka rine zvatataridza kuti kuda kuzorusarudzo wakawanda nebvudzi. Hakuna kutaura nedu kuti ganda rako iri une melanin
yekuti haunyane hauite maskin cancer. Hakuna kutaura nedu. Unoziva kuti mwana wese mudiki anotarisira kuna amai, anotarisira kuna mudzidzisi, anotarisira kuna headmistress, anotarisira kuna tete waye vanonzi ndo wakabudikira, pamwe ndilawyer here, pamwe ndiengineer, pamwe ndi mwana nebvudzi rake rakapwa naMwari. Mai wakapfeka wig kana wig, teacher wig kana wig, headmistress ndizvozvo, anti ndizvozvo. Saka mwana ati ngei bvudzi rangu riri risina kufanira mama wangu nera teacher nera headmistress nera anti. It means pane chisina kunaka pandiri, handira kukwana ini pandiri apa. Ndopfungwa tichaita musoro make. Mwana wemurungu haana dambudziko iroro, mwana wemuIndia haana dambudziko iroro, wemuChina wemuJapanese haana dambudziko iroro. Vana vedu vane dambudziko kuti achati saka nini handisi right. Mashoko akanaka anodzama, kunyange achirwadza. Zviri kutaurwa naDr. Guramatunhu zvinorwadza, nekuti ndozvatiri kuita kuti vana vedu vafunge kuti kana uchida kunaka pfeka heti yebvudzi remumwe munhu, kana uchida kuti uonekere ita zvimwe zvinhu. Ganda redu iri sekutsanangurwa kwariri kuitwa pano nenyanzvi dzedu, ndiro ganda redu iroro. Kana tapinda muganda repiri chachirondaka, iko kuye kwatinoti kutsukaka chironda. Regai ndimboenda pana Mufaro. Chironda ichocho, ganda iroro nhainenge vanozvinzwisisa here pamunodzidzisa apa kuti kana iri repamusoro rabva haridzokezve, munozviita sei? Nekuti iri kairi itamba kamwe semhandara. Ndizvozvo maichisamba, mataura chokwadi. Vanhu vazhinji havazvinzwisisi, nekuti mukudzidza kwatinoita, ganda rekutanga repamusoro rinotidzivirira kuzvirwere, rinotidzivirira zvekukupisisa chaiko kwezuva. Paya patinoenda kumusha tichinobika tabva kuno kuHarare kana kuti mabva kumatauni akasiyana-siyana, mosviba, hakuzi kusviba, rinogadzira inonzi extra pigmentation kuti zuva risanyanye kupinda mukati. Saka pakutsvuka paya kwatinoda kuita nekuzora zvakasiyana-siyana kwakanaka isarudzo yemunhu. Asi tiri kusangana nekuti kana mazorwara, kana mazoita chironda, vana chiremba vanogona kupupura kuti pane vamwe vasingasoneki. Zvekare, kunyange usina kukuvara, unogona kusangana nemunhu adyika ganda. Regai ndikupei semuenzaniso. Ini nditorimo muindastri yedu iyi yekugadzira vhudzi zvevana zvamanga muchataura. Ndakamboitawo rombo rakanaka kuti ndakanogadzira muimbi wekune imwe nyika muno muAfrica auya. Vaimbi vazhinji vanoda zvekutsvuka-tsvuka, vanoti vanoitira stage kuti vanyatsoonekwa. Anga adyika. Kudyika ganda zvakanyanya maitsamba zvekuti unotonzwa tsitsi. Haachagara akapfeka hembe dzisina maoko zvatakaita idzi, akupfeka majumpsuit nekuti muviri wese unotanga watsvuka zvakanaka, asi unopedzisira ganda riya repamusoro raakudyika manje achiita maronda. Saka ndakaita rombo rakanaka kusangana naye, anga akunwa mvura nevhiniga achiti ndozvinoita kuti atonhorere muviri, nekuti ndakakwanisa kumubvunza. Then ndinoda kuti nditaure panyaya yevana maichisamba. Vana takazvitarisa chiremba vati 10, isu kana tichizvidzidza tinoti 12 years zvichikwira, asi iri sarudzo yemwana. Asi kunyange zvachitaurwa naDr. Guramatunhu, vakaenda kumusangano wevabereki nevana vedu, ndine chimwe chirongwa chandakambosanganawo nacho chekuti unoti onai zvaitika mumusoro wenyu, tiri kufanirwa kuti timborega kupfeka mawigi, mumborega kupfeka izvi, chisungai choga dhuku redu riya. Kana marisunga muchienda kubasa mava nemaronda, kuti tipedze chikamu ichi chekuti mupore, vhudzi rigozokwanisa zvekumera. Vanoti kunyange kumabasa hatitenderwi. Kuti muye vasina bvudzi, vasina kupfeka wigi, vanotonzi kana akaita seramufaro enda unogadzirwa musoro. Aiwa, kuti ukoshe hatina wekuzvivimba. Aiwa, regai titaurire kuvadiwa tariri nevatereri kuti zvauri pauzima ikodzero yako. Nekuti kana zvichinge zvichikonzera zvirwere, kana zvichikonzera zvigozhero nezvinotambudzika, aiwa, kachiregedzai munhu aite sarudzo yako. Unogonzi weave kana wigi ndo inofanirwa. Aiwa, kwete. Regai tigodzoka zvakare muchikamu chinoteera tichizviparura. Ngatisangane muchikamu chinoteera.